You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Yes, we're live in Zimbabwe. It's all about Mofela, aka Paul Simple. Tirikwa equation. Equation, David. Sirize mdara. Right, parise pambare. Pambare baru kufaya mdara. Right. For those who don't know equation are best kumbare. Right, equation. Wakatanga kuproducer rini. Ndatanga producer 2012. Right. So far our producer maridi mangani to date. Akawanda mdara. Yeah. Akawanda zuma 15. Right. Hit rhythm rako ringazikanwa nechaunga kana ne mafans nderepe. Akatwande pane rinonzi chitungiza mbare. Yeah. Koita double trouble. Yeah. Koita story that. Yeah. Kozoita iri it obvious that tukunza re short time ghetto youth. Yeah. If I ready for the short time reading. Yeah. Okay, short time reading riri kubuda rini. Problems for 15 August. Do you know kuti nema artist mangani? Yeah, richanga riri 23. Mukuzinzwa. Right. In terms of recording, vanhu vachiri open here to coming, to record the, songs but it mirror short time. Yeah, vachiri open as well, but not for a long time because takutorivhara. Hanzi rakutovharwa. Right. Une ma-artist here aunoshanda nawo panapa pa-equation pastudio panapa unoti aya ma-artist ekwa equation kana kuti ma-artist vanongouya vachienda? Yeah, ngoti tinokusaina zvedu but kune vatinoti vedu vasingashayiki pazvinhu zvatinoita. Vakaita saTerminator, Swanda, Kabida mfana wangu, Kina, Ricky Fire. Iva vanhu vashaya pamazvinhu anoichita. Anyway, muri kuzinzwira Tirikwa equation. We're just passing through my studios. For those vanga vasingaziva kuti equation ndiani, ndo face yachona yaanonzi equation. Right, you better stay tuned. It's all about Zimbabwe Entertainment. We also have Celsius in the building. Muchamunzwa anenge aripo futi paridhi miroro. Ndindataura. Right, equation. Pane wauda kukwazere kana ungopa ma-shout out tisati vaya because tiri kutombomira. Yeah, ndangogreeta mafans equation production ndichiti ndeipika 9. Yeah. Man. Mazvinzwa. Mofela alongside equation. Right, stay tuned. Equation production, baby. Yeah. Anganditsikirira tarenda andimanyisi kwandoenda avanodaira pandoimba zvekurova ngoma ndo zvandinoita zvinova shamisa sei ndichigona so ndapinda paridhimu ndichichinja maflow chiacha vakandiblesa so basa rangu panyika kubata so turn it up chacha vakandivhurira top gore rino richipera rawerechifo tina sunshine muridzi watikong bause tini ndave kuchambisa show chiacha vanondimiririra ndosaka ndichirova ngoma mutinimira endandine nevaya vanotsikirira mafanzi angu varipo vanondi so turn it up chacha vakandivhurira top gore rino richipera rawerechifo tina sunshine muridzi watikong bause tini ndave kuchambisa show amwari anonditengeta dzimwari akatendeka kunyangwe pazvinorema ndiye wandini mwari vanonditengeta dzimwari akatendeka. Ayo equation, Paul Simple, watch me second verse again. On your marks, get set and go and tini ndiri kutsinga vane goro timoni saka vaya vairwadziwa neni zvino me put fire. So turn it up, chacha vakandivhurira top gore rino richipera rawerechifo tina sunshine muridzi watikong vause tini ndave kuchambisa show handite ndorova mangoma zvisingaite muindastry macho handife tirangarangara hakuna anganditsikirira tarenda handimanyisi kwandoenda avanodaira pandoimba zvekurova ngoma ndo zvandinoita ndiri rastamane ndomuka makuseni ndobata jazemane sunga zihabli rafire mane Paul Simple, Zim Entertainment, let me say it to the fullest. Mega Arts, big up to international day so England, yeah me there so. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.